Ini ndakamuka ari makuseni ndanzwa vanhu vachitaura panze. Ndikabvunza gogo ndikati ko muchiko chaitika zvanzwemo nechinhu chiri kugedhi chandaunawo chikapfekedzwa chuma. Ndikasvika pagedhi ipapo tikaona chiri chimupurwa chaive chine chuma nezvibvudzi zvebhurauni chanchiri pagedhi. Gogo bva tavabvunza kuti machiona nguwai, zvikanzi ndangochionawo pandamuka apo. Gogo kwakubva watora soto yemagodo obva wachimwaya. Vabvepo gogo mva vatirege ndimbonodedza madzibaba, vachibuda kunodedza madzibaba vaye ndo pakasara pachirungana vanhu. And then aposto ndobva wazosvikawo, ndobva wauya mbva wataurirana nagogo. And then gogo obva wati kuna aposto pisai chinhu ichi, bva wapiwa $4 yekutenga fuel nagogo, obva wachibva chapiswa. Zvangopero zvakadaro, but semaonero edu chinhu ichi chanchisiri chipenyu. Hatingati chanchiri chipenyu kana kuti changa chakafa, asi changa chiri chimupuru. Ndinganyebe kuti ari kubva kupi. Aingotaurwawo nevanhu kunzi vane chipambo, vane mopa, vane chichi. Plus iwo gogo ari kuti aposto ndo wakati vane nyoka. Enda nagogo kwamadzibaba kunzi kwawo kamutamba menoti usaidi kunana ruwa dhamafozi koko ndoko vakaenda chiri chipiri bvapiwa munamato yavakapiwa. Chitatu ndopa wakafuma wachiona chimupurwa chiri pagedhi. Gose matauriro vakati semaudziro avakatiita, vakati hanzi madzibaba vakati pamba penyu pane zvikara zviviri, nyoka, chimwe chacho chikara havana kutaura zita. And then gogo mbva ati ndapiwa munamato wekunzi ndise pasi pedhoo ndo pachabatwa chikara ichi. Ndose matauriro avakatiitawo. Kugara zvakanaka isi zvakanaka, asataona problem inoita kusvitsa 2 months tiri panapa. Saka kana problem izouya inozoyayo kumberi, but so far ndokumboona hangu zvichiri right. Mukanchiona pane chinhu ndatoti mashure here ari kuitika panapa kana chii nechemwoyo. Ndobva ndazotanga nechemwoyo mangu ndo zvandakangofunga, ndakachema. Makaona chii gogo? Pane chinhu handizivi zita racho, zvakazonzi Mupurwa. Akarukirwa chuma nevhudzi. Ndii makazviona? Ndii ndakazviona. Saka ndobva ndaenda kwandakaenda ndichiti ndinotaurira umwe mwana wangu. Mwana wangu ndobva nditi zvinhu zvinogona kunge zvakagadzirwa chikakandwa. Ndikati saini yandaonawo zveshuwa mwana wangu, nditi afange chakandwa nokuti chagadzikwa inini sori izveni. Saka kugadzikwa kwachakaita ndo kwakandikadzisa kuti munhu here kana ndiani. Ndobva ndangonzi aiwa toendai munogeza maziso enyu nemaoko nesauti mobvisa henyu mazoro muchifushira. Mwana wangu akati zvinongogezwa maoko, ini ndo zvandaitoda kuita, asi ndakati rega ndibvunze mwana mukuru. Ndobva ndadzoka ndikaonawo pasita asara pano nevanhu. Handina kumudenza, kwadenzawo pasita ndianiko. Akutongonditi pei $4. Handinaye mari mwanangu, ndine $3 ndatotengawo chingwa zvikanzi ndipei nditenge 2 lita yepetrol ndichipisa. Mvumo yacho haana kundikumbira, angoti ndakuchipisa. Ndikati hora ichipisai. Ngozi dai ndakaramba vanhu vanoti ndichapa. Ndozvauri kutotaura. Chimupurwa yacho kakaya. Iye ari kuti chachatyoka musana. Ndozvaakati hanzi pandapisa chavhinyira kureva kuti chakandwa chichityoka musana. Handiti ndizvo amaine. Obviously ukarwarirwa wanofamba kasi haunomunete kuti ndini, ngasi zvinongonzi zviri kungoitika. Tagara vanhu vatema ka ndizvo zvatinongoziva kuti zvinowanikwa mukurarama. Zvichida kutaurwa chokwadi kana kunyeperwa haungazvizivi. Pamwe mwana akangorwara kuchikoro kwake ndobva zvangotangawo ipapa. Handizviwo kuti zvakafambiswa seizvo kana kuverengesa mheno vaaiita. Asanga form 5 zvake. Anorwara nei mwana? Azvinzwisisiki. Yangobuda mubachendo asi achiratidza fanike munhu ari atori zvinodhaka mwana. Atori zvinodhaka. Apotewo anotonamatawo zvako asati arwara.
Yangopuwa munamata asi havana kuti ndichaona chinhu chandakaona pano. Makapiwa munamato. Kupi kwamakapiwa munamato? Ndekupi? East View. Asi havana kundiudza kuti chakata vakangotaurawo zvavakataura kuti endai munondishandisira munamato. Mende kushandisa zvinozoita sei? Muchazozviona. Asi izvo zvamakazoona here izvi? Mupurwa wakakandwa nemunhu zvokuti handimbosaspekta kuti ndivo kwavanogara nekuno panguva idzodzo. Ndinorambira Mwari. Amen. Munoti wakakandwa? Wakatoiswa, sorry, wakanga wakagadzikwa dai naye handiti chekukandwa ndichafanwa kana kubheukawo chakanga chakaita kugadzikwa. Saka handitomboziva kuti vichizvichi kusvika iye nhasi. Ndinotori nemadhausi kuti munhu chii chakaitika. Ndakashamisikawo nokuti ndakatombochema chaiko kuchema kuti Mwari chii chiri kuitika muupenyu hwangu. Pandinofunga kuti zviri nani zvodai. Inini handizivi kuti chinangwa chavo chaive chei, kana kuti vanhu vanenge vachida kutsvaga mari kana kungorwadziwa neraramo. Uze ndanoita nazvo. Handichisina shungu nemunhu kuti ndimugumbukirirwe pane zvino. Ndinongotarisa kuti Mwari chibatai ndimi. Mari chaiyo inini handina. Asi dai kare kandaibuda apa endaoni ndaiti pamwe ndiri kuvarwadza. Asi zvino ndakangogarawo. Uyezve munhu angangorwadziwo zvake achiti ndiri kuwana mari handina mari. Vabvunze yavo ndinototsvaira vana vari pano kuti ndiwane mari yekuti ndishandise. Kwakangoyo pastor wandakawana pano. Ndabvunza mwana ndodi achinditi amai itai zvakati munochirasa. Handiti muri kuona. Ndokubva pastor atongondiisa nhingi yake, anointing yake. Anonzi aina matari kwamagayawo. Ndokubva andiisa mukanwa, maziso, maoko. Ndobva atanga kundinamatira kudai kuti ndimanifesta. Naenda kana manifesta handinai. Saka akaita kundibheura kudai kuti ndipunzike kuti afanike muchisana wadzvanyiwa. Pandangoti hodhine goti. Ndobva ndatomuka kugara zvangu. Achitoti ndiri muroyi wacho. Mama muri muroyi aikusandudzira iwe? Akatoti ndine nyoka pasi pamubhedha so. Mukanzi munonyoka?